Say hello. Say. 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 Muri bohere. Say. Rani bonyora katsamba kangu kamwadi kangu. Say. Ndikiri ndachitaka video yauiona ndo yandimenyukirisa nhasi video yandabva kuposta manje so uri sei video yandaichita guys ndo yaita kuti ndiluke like this nhasi ndivapedza mahairstyle ose gore rino zviri sei ndivapedza ose mahairstyle muri sei alright okay 1 minute zviri sei muri boy here zero wakurumidza nhasi zviri sei guys hamuna kuona video ndabva kuposta here manje ndoita kuti nditsvinde musikana anga aripo anga akachena musikana anga aripapo maimwana saka ndatoita zvekutsvinda because musikana anga achena ye sei eni yabefa zviri sei tasvika 100 alright 1 second meton wait a second muri sei chipo magaya lindi mudzimba sei right mina ndipedzese nyora kamwadi tivatatanga sister loka zviri sei zvakandifita here izvi ndazvidhosora ndida kuita video saka ndazoshaya time yekuzvibvisa really zvakandifita ndandana kuzorora shamwari ndadzione kuvata saka ndichatozvida saka ndichatozvida guys ndichatozvida maybe ndingazowana mumwe mudheto adimaya takamugumura adimaya zvakatopera saka pamwe ndingawana mumwe mudheto futi wechi2 uona manje macandidates haachadi kuuya guys why ndakutopedza kufila katsamba guys zviri fani zvikuitira fani because ndazvidhosora because ndaida kuita video saka zvikutondiitira fani kuti mukuti zvakanaka ona because ndazvidhosora ndida kuita clip 2 minutes ndatopedza right yakuita andakambokudza kuti mukofero wacho unombofriza anoza kuti iwe walizoona kuda kundanzira mastar siriwo panapa hanzi ukuthi iwe chiro uda kundanzira mastar siriwo panapa iwe ndati admire akaexpire mukutoda kuita resilience manje kutoti hapana mumwe kana pane potential unofana kutouya mimwana hapana pakasiya pakaiswa signature kapana
Upona pakasiya pakaita nebvule wasviba andikrikiri sisi vanhu vebva wasvika guys ndabva ndatonyara ndanichijoka guys ndanichijoka right asakesi mina indigadzirise tribal changu okay sochiyeko alright guys nhasi iwe ruwa wakazotanga kuita kazini wemunhu rini iwe since when nhasi tina budinoxi Guni crazy masivhudzi acho akawandisa kanditomboona ndokwasomasunge zvazviri zvevidhiyo guys zvamuri kutobhiga izvi zvazviri zvevidhiyo izvi zviri kutondiremera isei handizviita zvekuzvipfekera zvingatondinetsa zvinozvijaira izvi zvevidhiyo guys ndikushayiwa chekusungisa manje ndisungire chichichi ndizvizive zvakadiro zvikundiyekereni zvikundingongola ziro rikasvike pa10 minutes timboona kuti vanhu vanowedzera here chitanga sei alright ndomudeedza here guys ndomudeedza here nokusi ndoisa linki panapa ndoisa linki ndonhankirano kudzai mundiita zviri sei mina ndichange ndaona kuti ndokwanisa kuisa linki nokusi handisi kuona fesi yako ndakuda kuedha zviri sei muripo here ndiribo kuri sei ikoko kuno kuri sei kwamuri mimi kuri bo hakusi kutonhora here ikoko musina kupfeka mazibhomba jacket kudaiso kutonhora upi kwenimi tiri kusouth of Limpopo, Johannesburg. Ndepwa mogara kukapa kaini? No, I'm in Joburg. For the past many, almost for the past decade, I've been staying here in Johannesburg. Oh, that's nice. Wait, saka before ndotanga kutaura ka budinox, inchakuti budinox, ndofarira kuti budi. Saka budinox ka ndichange ndichiedha vanhu. Handisika because inonzi chit chat. Saka ndichange ndichiedha hangu vanhu apa vachiuya vachitaura nemi vachikubvunza zvakasiyana siyana muchiita machit chat, amene muchiita majokes navo, but zvandisingazo appreciate vanhu vari comment section. I don't appreciate kuti muzobvunza zvinhu zviri too sensitive. Moziziva imimi zviri too sensitive adhidi hangu asi kujoka nevamwe habo. So but before mataura ndigirikiri budi ndakakwanisa kuti mobva kuzaka nechepapimi. Kwamunoziva kuzaka ndekupi mimi? Ini ndina vatete vangu vakawanikwa kuzaka asi handikuzivi kuti nechepapi, but kwanyika mokuziva. Kwanyika kubhikiti. Ehe, sike inini manje zvatozitaka ndosvika panyika growth point pepe ndokumusha kwedu ndobva ndazokwira hangu nezvimota zvinoenda nedust road. Kama makambasvika panyika? Kupanyika ndo main kumashops ka. Really? Ndo mashops mahombe ekumusha kwedu. But ini ndobva kunonzi kwa Shuku. Kwa Shuku. Anda kuzaka? It's under Zaka. Alright, handizozivi. Unoimba baba nditi ndinobva kumasvingo Zaka rinopisa ubhuku rekwashuku. Yeah, ikoko. Oh, ndoko zvinobva. Ndatemba live. Alright.
end of mhera ndikudze song yandakanyatsa kufara nepandakatanga kuziva mweziva song yemwe musikana so anenge achizodonha achizoita sei iyoyo was my best song mwanasikana ndaita sei kuzondadiwa iyoyo song ndoida iyo. I hope munhu akambondiridzira masongs guys mamuchiziva here kuti last week ndakaita inonzi online mudheto pane mupeso watakaposa takaona zvibhakera so akandiridzira masongs enyu ndiri panguva yachimbetu hameno kana auya nhasi anguchedzere amwe peso saka ngachitotiti kana nokusaripo ndinozwa kufara mina ndise linki then vanhu vokosa vandisati ndanyatsa kuripesa link apa chimbotiudzewo about the lost song yenye makaita ndatobva kuiita review zvangu chimbonyatsotiudzei kuti what was the theme behind and kuti zviri kufamba sei because akamunandi kavidhio keke right song inonzi let's do it yakanyorwa naFreeman HKD boss hatiri mafriends yokudaro totombopota tichinyorerana masongs saka yakanonyorera iyo yakaproducwa naTifa Guni anova mupana wangu video magitara ari paipa akaridzwa nemukomana anonzi Trust Samende webhendi rinonzi Mukumba Band rine mbiri sikaite kuEurope and then video yakazoshootwa nemupesa anonzi San Pedro wekuMalawi. Song it talks about ngatichingoziita kana ngatichingova pamwe chete, let's do it, let's just get married, let's get this thing going. Musikana akaimba uyo akabuda ari pavidhio muzimba here? Muzimba uyo vanhu vobva vari kubvunza kuti musikana ndiani but mukaona mavideos angu akawanda we always try to get different type of girls. Tombotsvaga vatete, tombotsvaga vadhafu, tombotsvaga vatsvuku, because we celebrate all women. We want all women to be celebrated. We are all beautiful. So this time around takangotsvagawo akaita seuya nemuZimbabwe mushona ipo paipa ndozvatashona. What I eat, ndatofunga kuti muSouth Africa inini ndozvataifunga. Sei makafunga kudaro naisisiteni? Akangondilukila kunge moza ndaenda notenga heti, ndakanotenga heti ngetomboona kuti inoite akova naimi ndatoipfeka ndinonyatso kuigadzira ndinonyatso kuipfeka ndini musikana uyo nhasi munotondifira. Whenever my relationship goes there, red by red. Yeah, that's what was yes. Ndini ndanga ndiri payo. But anyway, konda iyi hatisati ndite off topic zvangu. Ndakakuona ichi chinonzi channel O. Ndakakuona muchiluka kamuchitamba pachannel O. Channel O is station, like it's a music video channel. You couldn't go to South Africa. As you know, broadcaster the whole of Africa. So I'm going to Malawi, Ethiopia, Kupi. Most countries they watch channel O. So it's a continental platform. Yeah, so it's a continental platform. So I'm going to go to a platforms you are a channel O. So Kwandiri, it's a big thing, and I think even for Zimbabwe, it's a big thing. Kuti tawane munga munhu ari kurira platform iyo achirizwa Visa-V nana Davido nana Diamond wekuTanzania achirizwa vakateedzana kudai so it's a big thing. Kune channel O koti Trace koti MTV koti Sound City. I think 5. Ko Trace ndikuona kunge Trace Africa iri kutsviriridza chimbondiudzayo zveTrace Africa ndandizviwisisi. All right, Trace Africa, I think ndiyo channel yekutanga yakaita a channel which is dedicated to African artists. Mukona ana channel vairidzo zoma African videos avaimari dzakabatana nana Chris Brown yokune dzimwe nyika until kwazounzwa Trace Africa, which is dedicated to African music only. And the competition there is too much because there's so much content from African countries, from African artists. So when I was going platform, like last week, the whole day I was streaming there.
as an exclusive video premiere. So Thursday, the whole day, that video was played almost 6 times in one day, which has never happened before in my life. And I don't remember, Kanaripo maybe I don't remember a Zimbabwean artist that had a premiere on such a platform. Maybe they are there, I might have forgotten, but I don't remember. So it's a big deal to me. And I think it's also good for Zimbabwe, for his new one, Kumashingo. Until I think one zero Mashingo, but this time ungone ukasha pane kamwe futi kamwe mina ndikeni pane kangu wakabva kuimba kakanetsa futi kangane kangu kabhebhi kakaderodera mina uchizokwira kumasteps uchizoita sei kakandinakidza futi. That's my number 2. Yes, ichocho nakidza chiya ndakatokagarira pasi kanyatsonzwa kuti zvakatotunakidza zvikasonga. All right, actually. All right, mina ndise uyu umboyasochata nevanhu maybe because I think vamwe vanhu vanenge vasingakwanisi kunyatsotaura nemi because kunozoita kuma-inbox saka right ndakuisa link iro link. Yes, ndaposta link guys. atanga hazvina basa kuti ukambopinda atanga kupinda ndiye wandoedha home box. I hope Admire kamuka guys. I'm rooting for Admire guys. Admire nofarira Noxy. Oh my god. Adube say Adube, look at me. Adube Adube on device. What I eat kandaika ndingirikini pinda mulink guys. Kana wakupinda make sure kuti wadzima rimwe device rako wauya nerimwe device risiri guys. Vanhu ndiri kukuone muri kupinda zviri sei zviri sei kuri sei ndiri bho. Taurai naNoxy kauyu. Magadi sister. I see that I many members say COVID. As long as Mungu dara mandozo ganyo question. Sure. I like the video. Do you know that girl Arifa's video? Serious? So I'm sure you must be super proud. I'm very proud. This is wow. I saw it on your Facebook page. Wow. Thank you. Share link here vanogonda vaiona as well. Do that. The video is lit. Thanks so much. It's not sent. Iri boss, Sister Mash, reka ndiedhe vamwe vapinda. Thank you, Sister Ma. Bye. Bye. 0. Oh my god, did I wait a 0? It is 0 enough about the user. I'm boy the 0 first. That was a mistake, sorry. Sorry. Bro, Ziri say. 0, my friend. Man boy, Vaskana vanoda rudo recho kwadi samunyepere samunyengete aiwa makanyanya unotoimba zvepasina gitari. Ndeti zvaunotoimba pasina gitari. Ndo panotonyanya pacho ipapo. Really? Saka zviri chero mukoma Noxy.
muri kupi apa naye Mr. Zero? Aiwa isiri munotoni izvozvo. Alright, panotoni parisei panotoni? Aiwa bholato. Handizi. Ndaona kuti mukufarira vasikana mamuda. Inyowani Aiwa. Nasandaiona ndichatoitarisa ndichitongopedza shona shero twataitarisa. Bo munoitsvaka yakanzi let's do it. Mukangoiona masubscriber futi koko futi. Aiwa taurai zvenyu. Ndine mubvunzo wada kuvhunza hangu. Yeah, bvunzai. Song yekuti ndinonyara yaya zvakaitika here zvaizvo kana kuti malyrics chete? Vada kuti titengese matrade secrets manje paya. Hazvinazo kuitika. To me, that song yanga iri was not even supposed to be a song. Because nangotumira nangotangoita mafanizi ndichingonyora amwe nchiti but let's say munhu hana nyaya dzokutaura nemusikana anotaura kuti chii. Ndopanda ngotaura zvekuti uchakoda nomhanya watwati mombe dzekwedu chichi. So I just put that joking way. Mana angozvirekoda. And then surprisingly pandangotumira muproducer wangu Russo. But no, this is a big song, man. So that's all radio. My way, the whole country yakutopenga nesong. So I was video. I don't shoot a video, but it was not as this is going to come life mangus though. As in them nanonyaro zai. Adidiga. But when you can discover nje acting munenge munegona. Ama videos zenyu by acting munogona. Yeah, serious. So I think ndakamboona kuti pane movie ndokosopinda ine chimbo actor. Yeah, kwanza mbofisha. Sema watokona kutoronga something toita kana comedy chedu tu. Koma nyanya kaimi. Yeah, bro. Thanks a lot, man. Thanks a lot. I appreciate. All right, thanks. Thanks. Waitobasa Zero. Oh my God! Oh my God! Guys, where is my admire no Farano guys? Oh, I think Akavata. Oh, admire Skana. Yes, Latanda, Latanda. Did you say? Yeah. Ngribo, Murita say. Yeah, yes, are hearing me all right? Yeah, true. Okay. I'm not how are you doing? Oh yeah, we can hear you loud and clear. Yeah, like just to say ngoma zenyu ziribo Ndinonyara from Ndinonyara, right? That song nagainzwa ngware but tatozofaro wangu totichi tatozitaura live kuti ndakafarira song Ndinonyara. No, I appreciate, man. Thanks a lot. Thanks for keep supporting, man. Yeah, but I don't know. Yeah, otherwise I have to follow you now on your channel. Then I can see all the things what is going on because I only know that song Ndinonyara. No, that's fine. I remember I was almost grade. It was 2000 and which year was that? 2012. 2012. I was grade 12 that time. All right. So I still remember. Yeah, we enjoyed that song. Even Kwanda Inda Kuchikoro. So we enjoyed the song Ndinonyara. Yeah, it was a good song, man. Thank you so much. I'm going to follow up. Probably you get to also like the other stuff that we have now. Okay, so Kutori, there's some songs now. There's plenty of material. Yeah, you just need to follow maybe on Instagram or even on YouTube. Here we've got a channel as well. Just search for Nox Guni, and then you can see everything that we're doing. Nox Guni. All right. I'm very happy to just see you live here at Shema TV because we are also supporting. We are also the supporters of Shema. We like people like you who can come and see us also here and entertain us also. You know what I mean? Thank you so much. God bless you and stay safe in this all right, lockdown. Thank you. Yes. So Nox Guni, right? Do channel yakukai. Yeah, and you.
Okay, in Instagram. Instagram. Yes, when someone finds my details Nox Guni say like my social handles, I can just see my social media handles. Yeah. Don't If you just my pick up. on Twitter, Facebook, it's just the same Nox Guni, Noxguni, Noxguni. It's the same on all across all social networks. All right. So next time you have to sing for us, Amandebele angithi. Ungabohlo siculelo usithina, angithi uyazwakala kamfethu. I actually have some new stuff which is in Zimbabwe with Master KG. Yeah, kaloku ya ngiyacabanga. Ngicabanga kanjalo ukuthi mhlawumbe ngicabanga ukuthi ungasenzela something nathi sijabule njengabanye yabo. Don't worry, we've got something coming already for everyone. Oh, all right, just to try for us, please, ne? No problem. Okay, thank you so much. Thanks a lot. Bye, Lotando. Bye-bye. Okay, Shema, good day. Okay, thank you so much, guys. Thank you. All right. Wonky, I think Wonky is new. Oh my God, Nitty Grit, long time. I see you. Wonky, did you say? Yes, Shero. What did you say? Shero. Rundinzwa. Yes. Yep. Manox murise. Ndandirimbotarisawo zvechiheti chitsvuku kuti ndimeche zvinoda chishayiwa. Ndiri bhoyi kuri kutonhora wena. Muri kutuwa? Koma Louis Richard South. All right. Ah, nice one. Kuri sei? Saka kuri kutonhora kuri bho zvakwatombomuka kuchinaya. All right. Manox muri kugona ene muri kunyatsogona. Muri kusimudzira mureza weZimbabwe. Hatizonyatsotarisirwa pasi. Kunyanya isu vanhu vekumasvingo muZimbabwe tinenge tiri kunzanzi. Vanhu vekumasvingo shi vakangosara hapana chaunokwanisa kuita. Saka muri kugona. Tisandoda kungotaura chete. Ndinokutenda isisi ramai muchisapota. Vanhu vekumasvingo vakawanda though. Kunana Gende ndekumasvingo futi. Abaharare ndekumasvingo. Loren Guyo ndekumasvingo futi. Plus Shema uyu. Plus celebrity redu Shema iri ndekumasvingo futi. Citizen ndekumasvingo. Saka mowani masvingo yakakura. Yeah, plus vana dzimaya futi ndokumasvingo manje vanenge vatova macelebrity vese nasi Shema. Ya manje asi Shema to celebrity kudhara ka. What I eat Aiwa achauya nenyasha dzamwari munosvika adzimai achauya dhondwari ari kutouya manje. Thanks a lot. Ndakuti aone iripo chisa vamwe. All right. But I think ndakuso mukomana iko zvino mukomana musikana. Who is Nathan? Yebo. Nathan. Yes, how are you? Oh my God. I'm fine. Magadiko Mkomanox. Wait, no. Tiri right. Kuri say Nathan zikisa device kumashure. Mkomanox. Kufamba ere. Video yenyu na Master KG amusati maiburitsa. Because haisati yapera kugadzirwa. Toda kuti haisati yapera. Toda kuti tibuza chinhu chokuti chabuda mese mune muchifara nacho. That's why tiri kutora time. Okay. But it's almost ready. I know the whole continent is waiting for that. Okay. Okay, no, munotimbira zvakanaka. Thank you so much. I like your songs. Thank you so much for appreciate it. Keep supporting. Keep supporting. Okay, God bless you. God bless you too. Bye, Nathan. Bye.
Takuisawo musikana nawo. Sister Fulo. Sister Fulo. Zviri sei? Jana pasaidu. Ndifulo ndiye fulo wacho. Fulo. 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 Esi mukoma Nox. Muri right here. Mushe muri sei koshero wabvisa nguva yeJojet. Standby. Yakakupita isisi chero. Jojet yakakupita zvisingamboiti. Tiri kuCape Town tiri kutonhora zvisingaiti. South Africa yatonhora nditi? Zvisingaiti, iri kuita nekunairira chaiko. With a cherry on top. Yo, pakaipa. Mukoma Nox munogona kunyanya pane yandakamirira yekuti you are my melody kuseri. Ina Master KG. Ina Master KG yatone audio here. Audio yabuda tangobudisa tiri mustudio chete patakapedza kurekoda we just took a video ndo yangotenderera iyo yakazikana vanhu. But ndakaiona mutori live ndibva ndatongoidownloada saka audio yachona ndeyatiri kutsvaga. Haisati yapo hatichabudisa zvese ka1 but zvikuratidza kuti mukuziva. Aiwa zviri kuitika ndiri kuzviziva. Musi wamaito yemutori live naMaster KG naTifa Guni anzani Tifani. Tifa. Ya ndanga nditoripo palive iyoyo ndichitokuteerai. Aiwa munogona. Thank you so much. Keep supporting. Chakutengerai koko. Aiwa tetakayimirira kutsvaga. Maitabas fulo. Iribo chisai vangu. Chaptelo. Bye. Iribo mentise mumwe. Okay, gantanga sa sister. Niti greeting ndiwe next, but mina ntanga sa sister Erina. Sister Erina, she say Oh, mna volume, Sister Erina. Hamna volume. Oh, me ndakuba kubvisa mudzoke futi tasa kuti makaisa volume here. All right. Niti greet ndisani gantangendesa same atumuziyo. Niti greet mina. Did say same? Aundizive chema zviri sei? Ndikuzive here ini. Ndinosikomenda non Samson munhu pa handipinde zvanga ndipinde zvekudaro mbona. Muri sei? Ndiribo zviri sei? Nox kanjani njani? Makasemba mukuru. Ndiri kunyara kutaura newe. Panokuona ndongoshayiwa nyaya so. Moti kunze kwapfisa. Dai mvura yangu chinaya. Mukita sei? Ndiri kuUAE. Alright. Kuri sei kunopisa kawo? Ukupisa zvisingaiti mwana wamaitanzwa ndotanzwa nekuzwa ndosati takutodemba kuti mvura inaye. Mukita sei izvi? Aiwa. Ndokufarira Mr. Nox select noti mbijana. Ndakabva nemi kudhara ndakabva nemi muchiri kuenera kuchiri kufaya. Sure here. Yes, akubva kudhara gara uri wako aiwa. So I appreciate much appreciate. Ko mombe dzasabhuchiri dzakangowanda here kana kuti dzapere ko zvino izvi nekuda kwedrought? Hadzipere zvekumhanya dzakawanda zvekuda. Tikadzororesa dzikangoramba dziripo. Aiwa wakaipa Nox aiwa. Thanks a lot. Shema. Iripo dara. Thanks a lot. Iripo shema. Yes, Shema zviri sei? Maipima musingauyi muchibhokisi sei? Oneko zvinoita akazida kumudheto. Techimbosira adhumai akaspace kuti adhumai anatsokuonererwa mubhokisi. He's nowhere to be found. Nasi favorite artist wake waitiridzira pataigadzira mudheto auya. Adhumai is nowhere to be found.
Ayo akarara rega ndimufonera muke auye. Really? Boza kana zvokutamba tinoenda naShema kwedu kumasviku. Munouya. Akazoona vamwe vamujeto vakanzi iripo. All right, thanks Shema. Thanks a lot. Oh, thank you. Sure. All right. Ndakusamusikana kapapa. Right. Sanaka amira kudhara. Sanaka. Smile. Ndinonyara. Basa kupopota Andisi kubatika. Ndikataka inotambika. Venera. Chero bisire chijijeti. Jujeti yangu yanesa. Yange ikabuda here jujeti. Mukoma nokusimaka dizvenyu. Tiripo makasemba here neatete. Munofara here. Tinofara zvisingaiti. Muri kupi wako? Tiri kuAngola. All right. Kuri boira lo. Kunotonhora kunobowa. Aiwa, ndo yacho kwese kutonhora. Otherwise zviri sei? Tiri bo makaiona video nyoka. Aiwa, tatuchimhanya. Bosi takasubscribe saka kabheu kanogara kati nti zvinobva zvamhanya. Aiwa. Makanyanya. Thank you so much. I appreciate. Aiwa, rambe makadaro anje. Yeah, zvakamira vanhu vese. Musangondibvunza same question. The song na Master K. Tifa, how do you coping with your brother? I think it's a good thing. No, Tifa has always been a musician. Just that he's young, so he was still doing school and finishing off his degree. So okay. Yeah, so when he came down the side, he started majoring more into production. Because I'm not going to go to the keyboard, guitars, everything. So I decided to go to the production side. But now, only now he's starting now to show how much of a singer he is. And it's being appreciated even here in South Africa. Utangani song yake yakaita na Master K inonzi Kure Kure. Yeah, it's a good song. Talking about that song. Aiwa, rambe makadaro. Keep supporting each other. Turamba chikudai tinokusupport ayanti. Thank you very much. God bless you. All right, thank you so much. Bye, Shero. Nasasida zvekutaura newe. Enda, undanzi kuona kubva nezuro waita ma-action box. Ndokweshi kuona eka mubox uku. Senge nitsigiri da kutomuudza zvanga achiti. Ndise ndichigreet. Nitty, zviri sei. Yes, Shema. Yes, Knox. Oh Yes, my my God. brother. How you doing, man? You okay? Yes, we can hear Can you you. hear me? Oh, you can hear me. Yes. Okay. Yes. Yeah, you know, the funny thing is, like yesterday, I was actually playing your music last night. That was incredible. Then when I Serious? share, yeah, like I was really inspired. Actually, because on Facebook, I want to play I think a video, a good time to put that video in your one or something like that. Yeah. So yeah, I was checking it out as well. But my favorite song, you don't see, and the child moment. And That's my song. That's my song. Exactly. Oh my God, I love that song so much. Like I always play it almost every day. I play it every time. Thank you so much. I'm a big fan, man. So yeah, you know, the question is like, I saw you work with a guy called Tinashe Arthur Chikwanda. You know him? Chikwanda. Yeah. Yeah, because Chikolo had so. So I was like, yeah. So I was like, how did you know each other? Do you remember? Tinashe has been doing a lot of big things here in South Africa. He's been working with a lot of big artists. And yeah, it was Oliver as well. Yeah. So for me to work with him, it was actually something that was beneficial to both of us because we sort of managed to complement each other. He is much into visual. Yeah, video. And he's it's pretty much exactly. You know, I was so happy because I was so happy because I know the guy as well. Actually, do you also remember?
we still work together on quite a number of projects. Just that sometimes we to, like, if we're doing a certain project, you're gonna engage director because of his nature, but we are still very good friends and work together, and I'm sure there's a lot of projects. He's a good guy. He is definitely a good guy. Very good guy. Yeah. Yeah. Also, do you remember your first ever recorded song in studio? Ever, like, do you remember? Because I don't know. I do. What is it called? It was, well, I don't want to lie. I don't remember the very first song that I recorded, but I remember the very first hit song that I did. And I remember how I got into the studio. Iwe Maria, oh, in me, no good. You know that you got it. That was in 2002 that I recorded, and I was still very nervous. You know, too, na producer, you kone kuimba mani, you know. Oh my God. That was so high. Back in the day, but you know, it was right out ute hasha neshungu. I want to do something. Then you just throw yourself into it. Yeah, at the same time, as you are trying to impress the producer, you are also doing a good project. Wow, that's amazing, man. It's like 2002. That's long way back. Honestly, like I'm sure whenever you reflect, it's like incredible. You just 18 years ago. 18 years ago. I'm also 18 years. I was 5 years old, I think. Yeah, something like that. Yeah. Man, I wish you the best, man. I wish you the best. I like your music. It inspires me so much. And yeah, I just want to keep going and keep doing what you're doing because it's amazing. Thank you so much. And keep following on all social networks. Yeah, I'm just going to do it right now. Right. I'm just going to follow you right now. Thanks no problem, man. Cheers. Shema, thanks. No. Niti wakanditiza. What's your issue? Tell me. I don't have any issue, but wakanditiza. I didn't tease, I was always there. Same data wangu. Comment sha. When is that? That day? I'm blocking you. Oh my God. Don't do that. Just another inbox. All right, cheers. Bye bye. Cheers. It seems kind of. Hello. Yes, my guru. Yes, my guru. Did you say auntie? She. Where kupi? Akarara. Yes, Nox. What is it? Ndinofara nezviri sei? Muri kupi zvenyora? Kumasvingo ndiri wezhira. Wezhara. Wezhere. Kwacho kumasvingo. Kumasvingo mutown. Alright, nandiri kumasvingo muna December. I think 2 weeks nandiri kumasvingo mutown as well. Serious? Kwose usinatsvaka vatete. Next time ndokutsvagani. Anditika. Zviri sei? Aiwa, tiri right track. Aiwa, ndofarira mumanzi wenyu. Music yenyu inonakidza zvisingaite. Ndinonyara. Iyo makasota wezhira. Handizogone kunyara, but iyo inonakidza. Aiwa, ndinozvitenda. Aiwa, music yenyu inonakidza. Thank you so much. Muramba muchiona pane zvimwe kuti mumboona kuti zviri safe. Tamirira video. Aiwa, very strong. Ona izvi ndiripo. Aiwa, chokwadi. Aiwa, ndinotenda muroora wangu watiunzira Nox. Next time wotitsvagira mumwe futi pamudheta. I hope Nox uri kuuya kuzemba pamudheta wedu wakumbi nakazi. Aiwa, tatokokai. Vatete vatokukokai. Tine mudheto paweekend.
No problem. Wakuitwa Sunday ka. Waone Sunday. It's okay. Anotouya achitotiimbira otsvaga song yokuchechi yaunoimbira vanhu vachibatanidzwa. No problem. Brother nyatiza ndikutonzwa kurwadzirirwa cha because angada kuona Nox moyo wangu utorwadza singeiti. Kwenga unoziva zvinoda murume wadiwa natsomufonerawo auya on time. Iti azinazokutsata maripuzenda. Aiwa tinokuitira regedza ndimutsvage. Iri bhoka waregamboedha mumwe. All right, thank you so much. Thank you. Bye-bye. Bye. Ngandise mfesi. Zviri sei? Kokurova kudai. Zviri sei? Hello, Mikairi. Mika. Uri bo. Sishema mundizwa. Ndikuzwa taurisa zviri sei? Aiwa bo mudhara Nox. Ndipo wangu zvamira sei? Aiwa bo chekutanga mudhara nokufara kuti muri hambo. Thanks wangu. Pamwe because atisatara mari kasata mazimari topezera tisiri hambo. Aiwa maya plus yeti radio mudhara muzombondipawo. Unozabata Manchester mudhara. Aiwa tiriko kumayu now. Iri bo tokufaya no problem. Muri kuba? Bo. Apa pandiri pamutoko. Kwa mtoko kurise kwa mtoko. Aiwa kwa mtoko boss. Nice. Makaiona re video nyowani. Kata msabi maiona. Aiwa ndakaona ndofarira masongs angu. Pane imwe wakaimba na Freeman so. Anditi waimutambisa uchimuona zazina basa. Zazina basa. Yes. Kuzete wakaimba na Colors. All right. Uri wani believe this. Thanks a lot. Thanks a lot of you. Thanks mudara. One love. Kuiwoka zoindepiwe. Yes. Ndibata kuseri poste. Makanyanya chibaba. Kawani King, thanks a lot. Ibo sisishema bye. Handidiwo kanditiza nemunhu uya paya iwe. Maya network ndakarwadziwa. Ko nhasi yaita wani? Aiwa pana ngoma nokusika munhu anonamata wani. Oh my God! Mendi ede mumwe. All right, aiwa bo thanks. Bye. No. Shema, I think maybe next. Shema, what is say? What did he say? How are you? It's Noxy. Oh. Hey guys. Chikudash Bragadia. Bragadia does it. Thank you so much. Muri kupi kwa? Tiri Bay Bridge. Alright, guta remari iri. Boda. Ndimune mari yese ka inini. Tabata zvinhu zvese. Nozvibo. Muri kuona remusic yatiri kurova nemavideos manyowani. Asati ndinoona nyowani yacho but ndichaenda kunosubscribe muYouTube yenyu. Yanga itombotaurwa na Sister Shema, vanga vachitombotaura nezvayo ma hours apfuura.
Achana kunoiona. Bye bye. Thanks a lot, guys. Please say good night, Bridgie. Good night, good bed. Bye. Bye. Alright, ngati ede vamwe. Mamshiti shibu tinokusanda kunzwa ende mahe. Ndosai kupera goza isina moto. Nokwanisa kuchaja. Yaba 3%. 5%. I don't know maybe for 5 minutes. 15 minutes sleep phone. Alright, mirendi ndichese ndotanga nani guys. Ndotanga ngandibwisa vasikana vanyowana vanhu. Ende box rakazara neyasikana. Zviri sei Leona. Zviri sei Leona? Uri sei Shema? Uri sei? Uri bo amene ikoko. Uri bo taurira kuti Nox. Yesi Nox. Makadiko na sister. Ndiri bo uri sei? I was 3 boys with muri kuti bata muri kupa. Yupa Santini Mjobek. Alright. Boy here zvese papa. Zviri bo. Chimondiimbirawo kauchandifunga. Uchandifunga iwewe. Rimwe zuva ndaenda. Andingazvigone. Zvaunondita mundiwe. Aiwa bo wasaka. Zaita. Wasaka aiwa wasaka. Iri bo sister. Aiwa bo mavideo muri kugona. Ko mavideo enyu anombopindwa navanhu vanenge vakaita sei? Chimbotiudza iyo. Izvani kudhara kataingoti vakuda kuuya kuvideo uyai. Ndonezi manje takuenda kuita manje ngekuti toenda kuma modeling agencies totsvaka vanhu vari professional both takuita zviri professional iko zvinezvi. Saka kushandisa ma modeling agencies maibasa. Nema casting agencies. Kutoda vanhu vanoacta kune ma casting agencies so that everything becomes professional. This is zvichitwa above board. Okay. Yeah, understand. Okay. Next time patachida vanhu vakawanda tangoti vari kuda kuuya chichi uyai kwakati musi wakati vanhu vese mungongana ipapo. Okay. Tatamboti munotora rudhende munongosarudzawo murudhende rwevanhu. Hapana zvinombozi rudhende sister. Kana mukuda kuita video munongotidza. Toona toita sei. Okay. Aiwa iripo. Maita basa. All right, thanks a lot. Bye. Bye, Leona. Oh gosh. Yakupera. Yakutopera. Totoshaya muri papa. I can't even see you now. Hello. Hi, Mr. Nox, how are you? I'm alright. And yourself? Yeah, I can see you. All right. Yeah. Can you hear me? Yes, we can hear you. Oh, yeah. Like I got gaga. I know I like your music, man. I like your music. My favorite song was ndirimuna beat cultured ndowanzofarira zvandadiwa nemwanasikana ndoita sei ndiudzewo zvamunoita murudomu. Yeah, I like the way the video was done and kumaruzeva, all that kind of thing. That was my best song. And I was watching the new one, Let's Do It. Yeah, Payasushanda professionalism, if I can say. It was the way the video started. Yanga more like a vintage. Makaita a vintage style, but yazopera yadzoka to the current manje. Matanga muri kumasheve udara kumazopesera kuma ranger. Tadzoka manje with the current situation. It was on point. It was on point. Keep up doing the good work and we'll keep on watching and supporting. Thanks, man.
Nokutaba. Mana, uni joku. Oh my god. Box rakazara. Asi aripinde. Vasina kupinda sorry. Because andivataura kuti ni moto wavo kupera. Unomosiyana vachingopinda vangocontribute havo zvavanocontribute. Anozoteerera hake mafeedback. I think asi vanhu zvorwadza vangada kuona Nox. Iri bo. What I thanks dog. Ko dog mudzimai my dog wari. She's watching whatever the uzalo ndontontontona menos masopi nyamunowachai. Guys, munosvitsawo message here dog kana kuti hamusvitsei? Ndosvitsa. Vanoti chii adzoka? One day I'll ask her to come on live. I miss her so much. Abogona kapa. Vanhu kuchema newe kasama. No, munhu chifoni yacho inogara yakawandirwa nezvinhu so ndikangoenda senge pa YouTube apo kapa. Sorry guys, I'm back now. Yeah, zvaita ndaisa pachaji. Alright. Saka dhoku ndakudonedza saka mumwe. Zvandata handingazvindwa hake. Unozoteera kana pamigrini pa unozongoita replay and see our feedbacks. But otherwise you're doing great work. Thanks. Thank you very much. Cool man. Iwe Nox, by the way doka ndida kutokudza kuti doctor vanoipa ka Vanoimba? Tine mumwe artist wepashema TV ari mubox izvozvi imbomira ipapo. Imboisa memo uyu, memo amira. Memo sei? Ndaichema zviri memo. Ndisei. Ndazopinda mubox finally. Apa ndakasangana Nox manja ndo kuita ka wakamboya kunoka Nox ukati tiza iwe. Kupi koko nice? Ndiri ku Western Australia. Ku Perth. Oh yeah, I was in Australia 2017, 18. Yeah, I remember. Otherwise, amasong ako anoita they're so good. Tongoti chi vakuna na matavera na Dr. Love kutedzera tsoka chaidzo you're doing well. No, thank you very much. That's not memo, I can see that. Shero zviri sei? Ndogoita sei zviri sei imi muri paseri pangu apa makandisiya ndichinda izvozvi munhu wacho hachabatiki. Ako isusu tinoti kwerya tiudze admire akarara manje kwake uko ini beta nditori kuma-1 ye pamwe anzwa nehope akatorara so. Saka ndomudii munhu andovata kuti pabasa. Ako ndomunofana mamaudzoka pamufana akamusati mapinda on live. Ritori vacant team spreading wings. Aiwa, no. Aiwa patakasekiwa atidi izvozvo. Stay. Let me be. Let me fly again. Aiwa, mukoma Noxa munogona inosangenya kuti tanakirana. Aiwa, ndona ndiana akagadzira gitara munhu anoziva inondinakira. Akagadzira the late TBA the Playboy watashanda naye kuchibutiro. Okay. Aiwa, you doing well. Ne video you're progressing with the show. Yeah, no, thank you very much. Okay. Anyway, Cheryl, regarding ndiende ndipiwa muma opportunities ndambopinzwa so I'm glad kuti first time yangu ndasvika ndiona chi zvakanaka ndaida kupinda pamudheti wakandimbona dzokomenda but ndakazo anyway, thanks a lot. Aiwa, ndakazopotera ndikupe time kamunoda matime one-on-one. Bye bye. Help me. Look at my many cope. I will for sure. Tinotombototarisa kuti zvikunadzomira sei. Alright, but ngatiende mumwe. Alright. Alright, thanks.
Ngandise vanonzi Budijo vamira kare. Budijo? Budijo muri kutoona? Hello. Zviri sei? Muraitera Budijo tanga madzima TV iri kumashure munotorovesa nemacopyrights. Kana madzima ndipewo signal please. Madzima here ndiwe vherewo ndikuone kuti madzima. Alright. Watambura. Magadiko. Magadiko komanox. Masimba here. Ndiri right. Aiwa sinofara sei. Kuri seko kuzimu. Aiwa kuAfrica kuri right sterek. Nokudwa imi muri kwa. Andiri kuBotswana. All right. Manga muchitsara nezve video. Ndaona video yenyu ndaifarira zvokuti. Thank you so much. Maita yenyu. Munogona mukoma. Mugoita mishare nevamwe kuBotswana. Simbai makadaro. Thank you very much. Simbai makadaro. Aiwa tinotenda. Maita basa mukuraramusa. Ndikubvunza mukomana kuti mukurarama sei one corona iyi. Tiri kuchengetwa naMwari. Taurai zvenyu, Mwari anotichengeta. Shuwa taurai zvenyu. Ko sister wangu makadiko. Budijo mozonda ndakutofunga kuti madrop akapa papa. Ndasingachakunzwei. Network yanga ndofunga yanga yaita iyi. Alright. Kuri sei kuBotswana? KuBotswana kuri ndizvozvo sisi. Ndafara kuti matauro ona naBudinox dai papasina Budinox tasingambokuonei pano. Aenda kuona iwo ndofunga tichagara tichionana. Really? Apa marandimanda kapa kutokuonai. Ende dressing yenyu ndaifarira. Ipi yacho ndodressa zvakasiyana everyday kai. Izvozvo zvamakaita izvozvo izvo. Izvozvo zvitori boys. Zvakanaka mwana wamai. Maita basa mukomanox musimbe makadaro. Thank you very much. Bye. Bye, baby. Okay. Ise Nox blah blah wamira kare. Nox blah blah. Hai Shero. Warova hama yangu. Chimbopa wamwe mukana ka plus pena ndakarohwa neflu ndikatombofunga kuti maybe ishura matongo. Remember, but it was just flu. Ndiri right am. Come on. Muri say? Madeni. Ndiri right am. Ndofarira music yenyu singatomboiti nyangwe Bey wangu Bey manje anofarira kuti hanzi dai baby wawaneni unotai dai Zimunguwana kutazira azirebe andigude zinowani kwa baby. Yeah, exactly. Keep on going, eh? And may God bless you. Thank you very much. Chandinongonyanya pamuri ndingataure zvimwe zvese but you are such a humble person. That's the only thing chandokufarira nacho. Haupapauke like zvinoita vamwe vanhu zviya. You are such a simple person. Thank you so much. Yeah, keep on going. Okay, Shero, thanks for adding me. Ndakasaziva kuti takawanda mukati gore rekuimbless. Aiwa takawanda Shem. Takawanda.
Alright, iriboka one. Rigandi ede vamwe. Gwyneth amira kuja. Alice Zuze, and the pin me nooks and Moreso. Ramona Alice Alice. Zuze, mumorese. Alice Zuze zimito fun, but problem yake internet yake inomuita kuti asa edha pakangopinda no freezer. All right. Mumorese ozveshua. Yes, Alice Zuze, indino fara zvangu nooks wekuzaka. Ariko ku South Africa koko. All right. Magadieni. Hello. Gwyneth. Muribo. Tribo Sterek. Hello. Tukunzwai. Hello. We can hear. I can hear. I don't know about you. Nangu ndofarira masonga ese aunoimba ni awakafeature. Serious? What's your favorite? Yekuti ndokuda wakadaro. The part yaunoimba. Yeah, I really like that. Oh, you like my part? Yeah, and you sound exactly how you sound on your songs. Like you sound original. That's good. Thank you very much. I appreciate it. Did you watch the new material? Yeah. No, I haven't. I'm yet to video. Just before. Let's do it. In that kusvika mamanje ndiitaridze izvezvi. Yeah, munoitsvaka yakanzi let's do it. Munoiona muzotipawo feedback comment section. Yeah, ndinokupai. Esi Shema. Uise mina ndikuimbire mababy let's do it. Asida kuimbire mababy. Ine ndatoshaka hosho chete. Vanoti my baby let's do it. My baby let's do it. My baby let's do it. Only also do it. Correct. Really. Ndapera strong. Rega ndinoizwa ndega. Yeah, definitely sure. Ini ndabva ndatoita shungu. Ndabva ndatovedzera shungu yekuda kuizwa. Elizabeth Chikaru, man, I love your music. Right. Iribo. Sister Patience. Sister Patience. Sister Patience, you say? Hello. Baby. Muriro boy. How are you? Magadivo. Tribet Magadivo and still playing. Urusage ndebinoxribo. Muja zviri sei? Ndakusurprise ndadedzwa nemunin'ina wangu anzi yaone Nox ari pashema. Ndikati rega ndipinde ndimusurprise. Thank you. Zviri sei? Ndiribo kanjani kuri sei? Haisi right isusu. Anditi iribo. No, asishema ndanangu yazomoresa Nox chete shamwari yangu. Kuinini? Ekanda kumurisawo ndati muri boy resishema. How are you? Oh really? No, don't Kutamukeda. Oh, ndiri sister ya Primrose Jiri ambuya va Kayla. Oh, Nandimi. Kubakuchokuna makugega. Ko sister Primrose ndakwaona panasi. Sister Primrose ndakwaona. Ndidedza aripo. This is my first time kuuya pashow yenyu andisanamboiona so ndiyatondiedza atondifonera. Oh, right. Iribo. Otherwise, how are you? All right, wait a basa. And it's okay. Nox later, what's up? Iribo. Okay. All right, bye. All right, bye-bye. Bye. All right. Reganboisa kumbi. User dzoka kana uripo user nchakuoni mubox. Anzi song yave yashema isiri Nox. Amene mayembera waita apa ari kushamisa vanhu zvikuru. Mukoma Nox. How's this, my friend?
Muri kupi hapo? Ndiri ku South Africa. Kupi kwacho? Johannesburg. Ini ndiri muMidrand. Tiri padhuze zvekutoti indiri muBoksburg. Drive. 15-20 minutes tasvika. Mukoma nokusika imunogona. Awa kutoti asi kutogona chaiko chaiko. Not at all. Titomboite asi. Actually, I think for inini zvandinongofunga ka. It's not easy kuti munhu astay mu-industry yakaita seyenyu for that long. You have endured, you have persevered. Takatanga kukuzivai kuri kudhara. And we haven't lost munhu wataiziva tichikura. Muchiri kungoimba zvinonakidza. If anything, you're getting better with age, like wine zviri kungofaya. So to hear feedback like that from people, from supporters and fans. I really appreciate it. Munogona. Nditone muzukuru wangu mumwe aikudai ndakazoti nokusakarora shamari dzikama eta kujamba pastage. Saka inga ndakutoti but saka tatombomuti asawe yake kumashow but kana akaBF zvake next time pamoita show. Vanhu vanoyozosapota tinovafarira straight. Manje majambiro acho anozoita vasukuru vedu anonetsa ka. Hauzoziva because akazojamba tati kupiko aijamba kuda kutoenda pastage. But next time. Pane song yenye ma. Yeah, you were saying pane song yenye. Gaga ndibvandazo edamwe plus kuti ingrini budheka sazvanto watorekera yawo kumbiwo unoimba kaiwo. Ndinoimba pashema chete kana pauya maartist kuna budhi nokusimbo wasaizira kuti chero wakazoti ukazita kola komana shema anogara akandisa pasport ndeta people tichi ndipe song iyo ndonoziva kama song. Ndokuziva imba one yabudhi nokusi. Okay, pane dzanda ndakatarisa panapa. Anzi nayo nichadhadhamuka. Pasi pano peswaka apana haisirio. Rudo rwako runondipengesa kupenga kuti pepe ndikakushaya. Nene kuti iwe Maria hunde inende nokuda ndinondatigare tiri tose mazuva ose mweri wose baby. Exactly. Amai yako akamurira murora akaita sewe anounza rudo. Atiri my number one follower. Thanks so much for coming through. We appreciate you. We love you, and we are excited about the new release. Nechichi Shese Boshe Kuti. Keep going, keep pushing. Thank you for having me on TMA TV. I appreciate it so much. Atidi kucelebrate vanhu vasisipo, toda kucelebrate muripo mkomano kusipo. That's very cool. That's very cool. Thank you so much. Thank you. All right, Kawan. Bye Inoku. Wanda uti Noku. I think it's in a few people are Can you put 2 more people? More people. 2 more people. Alright, 2 more. User kana uripo ndokumbira udzoke. User guys, user ngambombira kudhara. User kana uripo ndokumbira udzoke. Hello.
Tofara munofara here zvipinda zvipo ndombowanda. Sister Vimbai. Zviri sei Shema? Ndiri bhokuri sei? Aiwa isiri bho Nox zviri sei? Makasimba here? Tofara isu mhanzi yako inodakadza zvokuti. Toifarira. Tinoifarira especially pane imwe yandofarira ndogara nchirinzai inotozikamwa munomba. Yekuti uchandi rimwe zuva waenda. Unondibata nekuseri kweruoko mudiwa iwe sha. Chero ndichienda kunomhanya ndomboiterera stereki ndichinakidzwa zvokuti aiwa unogona basa rako chokwadi. Aiwa, thank you so much. Ndinokutendai. Ndizvozvo. Shema nhasi ndavindisa chaiko. Ndikuzviona maita basa mavopinda. Handiti ka aiwa pari bho. Enjoy. Thank you so much. Okay, thanks, bye. Okay. Sister Joy, see. Oh, my God. I don't even know what to say. Nox, totanga nekuti, moro baby, ini ndinonzi Nox. Ziri sei? Hey, ndafara kuti ndapinda. Muri manjenjenje, I'm also maduve. So I always say kuti, kana ndisingaende pa Facebook or whatever. I don't know why. Ndirikunzwa kunge sound yangu iri wrong. This person maistole beside device imwe kumashure so my brother Mashimbakupa always says kanzi Shema ndiani ese. But tiri kutaura hedu hanzi Shema ndiani ese. My brother lives in Birmingham. So I wanted to say kuti vanhu vese varongopinzwa ini handisi kupinda sei. Ndinogara muLeicester yemu-UK yanzi the first city to be locked down. Seriously? Yes, Nox, you have come to Leicester and I've attended all your shows. Serious? Supporting talent yekumsha kwedu. I was supposed to be coming May but manje muLeicester ndofunga hamchatombowiwa because we have been named and shamed. Really? Kubuda pa news. Sorry. But muri bozve. Aiwa tiri right kuti shaitei takavharirwa mudzimba. We will overcome. Yeah, I think we will do that, but you keep us entertained, Shema. Really? Thank you. My brother says, Nasi Shema, Shera kuti chi. Brother, follower. Mozo yakuseri. Wondozo yakuseri. Manjenjenje. Brother, vari sei. But I just wanted to say something. Kuti iwewe Nox, whenever you have come to Leicester, I have invited kana shamwari dzangu dzese ndodzikoka dzese nchiti handei kubhendre kwaNox. Serious? Taura kuti last wakauya kupi kuchivhenyu chimwe chacha chekumarabu tikangouya. You deserve a trophy, sure. Trophy totoida. Moro baby, ini ndinonzi Nox, ndinobva kuZaka. No, thank you so much. Thank you, sister. Okay, all right. Kune 3 new faces dzangopinda apa, maybe unongoti 1 second. 3 new people. Ndakutobuda kuseri ndinouya say I'm not computer literate. Alright, mimi ndikubvise inini. Ndivazive ava. Hello, makadi Outeri. Hello, how are you? Should you say?
Oh man. Yeah, makasima here. Taure. Zviri bo. Mr. Knox, how are you? I'm good. How are you, boss? Mr. Knox, how are you? I'm alright. Can you hear me? I just want to say, Kuti. Yeah, I can hear you. I just want to say, Kuti, just keep on the good spirit. Your music is really inspiring, and I just love the lyrical content, man. It's just good. Sometimes you can never disappoint, bro. Serious. You don't disappoint. And sometimes you give me the reason to keep on listening to Shona music. You understand? Sungura chaita todi, but I always believe in your lyrics, and there's this song that I like so much. Uchandefunga iwewe anazuar. Because I really need a genuine woman in my life, someone who would stand by me. So I play that song every day, and it keeps on reminding me that I need someone who is serious, not slay queens of today. Thank you, man. Keep on the good music, especially when you talk about love. It really touches me, man. Peace. Thanks a lot. God bless you. Thank you. All right. My tabas. Nokusiwa kurova kwera serious. Iwari kuzwa tiri kudauna chiri indipeseni panapa. Nai itatiri pachikanda zikabhoiti. Iwari kuzwa tiri kudauna indipeseni panapa. Nai itatiri pachikanda. Zimari weti. This face looks very familiar. Yeah, MSU. Yeah. Zimbabwe. But where are you now? Yeah. Still in Joburg. Oh, that's good. I think you could echo one of your devices that we are hearing here. Oh, that's good. Yeah, I think you could echo one of your devices that we are hearing here. Oh. Yeah, I'm just playing my device machine. Yeah, there's another device. Okay. One last person. Oh, do pick Ani. Oh my God. We are Mira Budara. Welcome. Network yeah, getting Your network. Sister Tamita, all right. Last person. Hi. How are you? Ndiripo. Ndiri pano paJoburg paCrest up. Ah, nice one. Is it Midrand, Baba Mall of Africa? Okay. And afar first time kupinda pashow pako Shema and ndichibva ndaona Ngoma Knox yo. Wow. Ndiri kufara. Aiwa, kuti matuona zvinhu zvinofadza. Aiwa, ndiri kufara ndichanda kuona nge real life chaiyo. Haikori real life guys, this is in real time. Ndoro nhasi ndanina Ngoma Knox. Exactly. Aiwa, munotigonera. Unyanyofarira kaike ndinonyara yo. Ndinonyara. Nditi.
Thank you so much. Ndinobva ndatonyara unene. Follow kuma social networks ese ndakangonzi Nox Guni. Unokwanisa kuona zvimwe zvinyowani zvatiri kuita iko zvinezvi. Mukangosearcha Nox Guni kuma social networks ese. Tiri kutevera. Thank you so much. Aiwa tiri kutevera. Thank you. Tiri kutevera. Tinenge tichiona zvese. No, thank you so much. Tinokudai iripo. Vanhu vapindewo. Bye bye. Nox shamwari chimboimbira kira chidwo hapasina chapinda. Ko bhudhi veve vazura vano kutotaura zita ravo zveve vati vari kutsvaga genuine person. Ndime ndakaona zangu. Song yao ndeipinda kuvaimbira ini. Uchandifunga. Please ndizemba zvakanaka. Mina ndida kuvaimbira wozondipika iwe pamberi apapo ndo yokupedzisira ubva waindako. Kuti veve vataura kuti vari kutsvaga the person ari genuine hamina kuti vasikana vasiri maslay. They are here. I'm supporting them. Muchandifunga iwe rimwe zuva waenda nerimwe zuva iwe ndozongodzoka waenda. Mutori serious here. Sacha aripo pa internet here. Mutori serious here. Aiwa unozoti chimasongs ako akapora zvakanaka ka ndichitoziva zvandida kuimba but zvozotadza kubuda. Nox mira Nox Guni uchandifunga iriripo here uyu mawedza apapo. Video. Uchandifunga lyrics. Ndakuvaimbira it's a dedication. Lyrics. Pakangwana hapana pane video kaisa ne uyu here nema lyrics hapana. Yes, iripo. Maiwana. Vaimbira. Maiwana. Na. Unokuisa ma lyrics sei iwewe? Tingese ma lyrics aishona here naisese. Hazviswi. Aishona mishtaura ushona. Imbotaura tizwe uchandifunga chi? Uchandifunga niwe. Handingazvigoni zvaunondiita mudiwa here. Right. Unochiti ndikasvika pavhesi wondiudza rimwe ekera. Uchandifunga iwe nerimwe zuva ndaenda handingazvigone zvaunondiita mudiwa iwe. Handingazvigone zvaunondiita mudiwa iwe. Unondibata nekusika mudiwa iwe. Unondiisa kwekupedzisira chaiko mulaifi mako pandinozenda mameseji unozopindura wada awembodara ndaiti ndikakuteksa unofara iko zvimwe ndaindatonetsa ndakavuga kuti utaure neni auzasiriwa ndakadanana naye uchandifunga iwewe. Handingazvigone zvaunondiita mudiwa iwe. Unondibata nerimwe ruoko mudiwa iwe. Unondiisa kwekupedzisira chaiko mulaifi mako. Ndine zvakawanda zvandingada kutaura. Handingati kuti kutaura. Asi unorema nekuti vanisiya murema. Ndiudze ndakakutadzire mudiwa kani unodarire. Mudiwa nai deangara pandanyasa kuimbira ndamuimbira but anyway wakurumidza kudonha zvako. It's my dedication song to you. Kungozoti album racho rakazoitwa overtake naNox but ndanga ndazama kuimba voice rangu rakazopera mustudio.
Vanipedza, vanikila. Bye-bye. Waita basa. Thanks a lot. Thanks for having me, and thanks guys for following Shema and him supporter. We support you, my sister, and keep going on and keep doing what you're doing. Rooting for you. Thank you. Bye-bye. Thanks, Sissy. All right. All right. Zvapera izvi guys, tambotsanirwa naBudi Nox, Budi Nox, Budi Nox, Budi Nox. Guys, voice rangu ratopera, mavocal list angu ndakapedzera kutrena last week. Saka mavocal list angu azokanganiswa, but ndanga ndazama. This was a dedication song to my brother akurumidza kudona anditacha my heart isingamboiti. So yeah, I hope vari kuona Budi vangu guys. Budi iti the Buddhists, right? Ndombowaona dei mangwana patinenge tichitapepeka chipaita futi chiva vachiuya every day. Excuse me, ndangorwadziwa madonhero avaita vadropa faster zvandiita touch my heart. Guys, ndakuinda. I don't know kuti ndiani achauya guys. Kana vangouyawo kwandiri vanhu vacho vachiti vada kuuya, then tinovaunza. Ndakakuzepepe kuti inini handidi kuegera. Handivazivi zvavakasira kudonha, nditombozoti vanonzi ndizita ravo ini. Vanga vari so touched, saka handisi kuziva kuti vanonzi ndizita ravo. Oh, seriously, Rimi. Handimbozvioneni. Budi vaya vaindepi guys? Ngavauye guys, Budi vaya kana varipo handakuzviona, hanzi vanga vari touched isingamboiti. Oh, he's so cute and nice guys. Where is he? Chat iyo. Apa ndakanga kuti vanga vakanzi chii username ravo guys. Oh, nai. Chagoziva nevachauya here. Ndada nguvati zvoniekera zviisisi avanogosvodei havo nhaiwe, vanosvodei Budi vaya, havambofani kusvoda. Kuivo kusiki tikutsvaga Budi makuya panapa. Tikutsvaga Budi veve. Mira, ndamisa ese kange ndichida kuedza kupinda, saka ndamisa ese. Asi Budi wacho wewe wakapinda, kana wakuda kupinda unongondidropa, it's okay. Unongondidropa. Vachambopinda here, mavaona kuti vakanzani here vedu. Handisikuziva. Toda kutombopinda mumatalks navo. But wakauya unongondidropa zvangu. Ine ndoda kutongotaurawo zvangu pembani. Ndatofara kuti at least ndazokwanisa kupinda Nox asisipo, because ndichataura zvakawandisa. Oh, I hope he's the one. I hope manje pane Rima. Ndakuona face pane akanzikiri, pane ndakutanga ndaona face pane Rima. Oh, yes. Kiri ndakuziva. Zviri auya here wakamirira. No, uyu Christopher ndikunge asiri Meton. Kiri. Itaura izvenyu. Okay, inenge ndichida kutaura yaNox kuti first time yandakaziva Nox, ndakaona friend request paFacebook, and then tiri ma first days kudhara ndiri kucollege, then vaitwa friend request, then ndakutobvunzawo shamwari dzangu ndikuti konaiwa friend request awa ndiwanani, unomuziva here, todzidza naye here, wataura munhu acho vakuzondiudza kuti aiwa munhu anoimba iwe neusingamuzivi chichi, ndokuzoziva kwandakazoita Nox. Saka yeah, after some time ndopandakazonzwa so inga vanotoimba blazawo, but I think it was just a marketing thing zvavanoita zvekuti vanongoti munhu wese anenge achifollowa and stuff like that, and inini ipapo ndakatongovhiringidzikawo ndichitofunga kuti munhu wekucollege, ndikungoti ndewekucollege kweri. Ndikutsvaga ekera, ndikutsvaga Budi vaya guys. Ndovachauye. Sema utotedza kutotaurawo nesu nekuti kutsvaga Budi munhu wani Budi wako wani chete. I want to talk to him.
isusu tatori rudende rekuzasi dzasi rakutonzi aiwa imi mamusisina I basa. can understand you right now, but the thing is, my heart bleeds for my brother because akurumidza kudona. Achauya pamwe airtime yapera achadzoka. Vambouya ava havachauyi. Unoda kutomubvunza kuti aripi wowati mweya iya. Toda kutombonyatsotaura naye one on one. All right, thank you for adding me anyway. Chaguma papi iwe iwe ndiwo waita kuti bhudhi vatize pano iwe. Hesu chaguma papi havachauya pazita ravo handitorizivi. Hanzi unonzi atari. Zvatoita ndakwanisa kupinda. Vachauya shi. Ndikutorwa sha ndikutorwadziwa ini kuti shuwa ndikutorwadziwa. Sorry zvago, sorry. Dei vauya panapa vambotaura neni zvangu because nditori genuine. Wachazouya wanozoipedzisa life yako wozoona kuti shema inga chitonditsvaga. Vanoipedzisa here vakasira kudona. Sure apa pangu pari kutovarwadzirirwa apa handizivini. Ndaita soft sport for him. Shema une soft sport yevanhu vakawanda ichakunzwisisa. Mumwe ndiani? Tamba zvangu. Aiwa mumwe ndiani? Tamba hangu. Okay, all right. Okay. Bhudhi vayaga wauye shuwa. Wedu wemine I hope ndivo vapinda. Ko vanhu vari kuzoita katututuka. Gezi munhu akapinda ndoda kufunga kuti ndiye gezi. Da kutombopinda matalks naye panapa. Tinzwanane. I understand kuti like vanhu vari panapa mariu including you. Mariu including wambotanga uchinditi handisi kuda iwewe wakamirira munhu wani. Vakuramba kuuya cha manje vachauya sei? Kadance kaunoita panouya mabig ones isinongonzi hesi okay ndakamirira vamwe. Tamba zvangu tamba ndikutomutsvaga handisi kutombodzosa itongogara zvako uri papo but just know kuti I'm looking for that guy. Sure handakuita kuda hangomupa attention yakakwana kwana paangachitaura kunyatsodei pandatofunga kuti hamene munhu wangachanaye pasaidhi but zvino ndisagumwa nepi achauya here? Anouya shema. Toendepiko toswera tiri pano. Anouya uri pano but dhudhu vaya havauyi manje vazongobudikira paekera pauya Nox meaning kuti vasununguka pauya Nox. Guys, kana muripo butika chimbondibataiwo zvekusere chimbotaura hedu nyaya mumbondiudza kuti munesura muchitei. Ndoda kutombotaura nawo nyaya. Okay. See, anditori serious. Ndinozwa kuti vamwe ndinoti don't text me but ava vandoda kuti vanditextire. Okay. Rules nemaregulations. Okay. Ndichauyawo ndichiita senge zvawaita ndotsvagwawo. Ava vanhu ndinokwanisa kuvati vauye vambonditextira ndotomboti vandiudze nyaya. Okay. Munouya kukanzi Shema TV kuInstagram ndinopindura kuti iveve vandaitira dedicate. Imagine kuti imi kana muchiona zvakadai kuri nhema ndakuimbirai ndandigoni kuimba kaini zvokudero ndaimba voice rangu riri kutorwadza zviri pachigrupu pari kurwadza ndavaimbira dedication pamberi ndaita inonzi kuuraya songo yemunhu ndichivaimbira apa ndakasingatozivi malyrics ndakasazivi malyrics. Musati ndiri serious guys. Pasiriwo uchitondita zvokuti dero ndobva ipapo iko zvinoti ava kuzvidedicatera izvozvizvi adhima wakavata ndikusvika pakuita that extent ikusvika ekera mine ndinyatsoisa hete apa ndomubvisira hete here mine ndimubvisira hete. Kenge yakanaka wani. I like your hairstyle. Kenge yakanaka zvako. Ndokugara nayo. Kuteedzera akati nhasi Shema akaita sei nhasi tombodarowo kana takubuda panze. Zvakaita Shema izvozvo. Ndaponochinja everyday saka isina kuti naita 2 minutes ndichida kuita video.
Hey, okay. You can Nothing crochet. Akuruka angundoruka zvino manje iye akutonditiza pano ndichamubate chingundatasa muchibhokisi chambate haisi wigi na icrochet guys oteseimoni malaini wakadibana waizovilazo guys satoramba Shema, next time unoita undichemererawo senge zvawaita izvo uchitsvaga ungoti uya kuinbox ndouyawo kuinbox ndoti yes Shema iwu unongoda kutoti chii kuinbox kwangu nini amen ukangoti nai ndotirwa ukadance nai wedwe vamwe anongotirwa tumadance zaimama ndauda kutokata ini hapana kwandichaekeraini hakuna kusina ndiye wandi kutotamba naye izvozvi ndotokata live so thank you ngandikusiye zvako bhabai zvako ndakuinda ini asi bhudhi kana mukange muripo zvenyu I don't mean harm talk to me mumbondiudza nyaya kuti nei what's cooking I'm a good listener hanzvoita sei tichitauri geizi kuti iriite seiko guys haiwa ndozodzoka nestory time mangwana ndada kuitira story time yesongkran yandakaita necousin yangu but cousin yangu is not around cousin wangu aenda kubangkok nhasi ari kudzoka hanzwarodza but ndanozotamba navo pekupedzisira hanzi ndaunorara varipi vatete da kuona zvavanyora varipi vatete geizi geizi musatidaro geizi musatidaro masipi haudero chakori kundidhiga kauku kuchibrekedya chawatoita ka omana geizi musatidaro kuwekera tari kuwanza tsamwa papi tari mazana zvakutosvodedza ndichagotsvaka sei vamwe vana bhudhi panapa what tell her to put the link okay I'm putting the link ndiye upi uyu anodzoka panapa guys I'm putting the link guys alright chakuziva really hauye titange kutaura ndaisa link sazonditukewo gari sandizonditukewo bhudhi kana mawa ndatotara nemi zvakanaka ndatotara zvangu neminyaya ototonzwa kuti mabiki ini nhasi handakuwekera kazi hapo gaizi saka ndapana ari kubika ndikunyangadzwa kazi hapo saka muri kunzwa pasina ari kuseka nhasi gaizi my cousin is not around shema unogona chirungu here iwe masipipinda bhokisi kuti undidzidzise chirungu chacho Terry hapana picture Terry he's not the one is he the one oh my god he's the one I'm so happy Terry watch abvisa picture guys Terry Terry Yeah, Shema, what's up? Oh my god! How are you? What's up? Oh my god, ndafara sha. Imagine. Are you for real? Yes, I'm for real. Ndakuimbira song. What is what you kuimbira? And the numbers is winding. Could you please rewind? Right. My lyrics Could you please make a replay on there? Guys, ndinyorera my lyrics song ya Terry guys. Mira 1 second. Ndakunyorerwa apa tarichimutsvaga Terry wacho anga achonojoga zvake guys. Usandidero shamwari. I worked for you inini.
Normally, if I work for people, and don't get tired. Yes. Ndinyorera lyrics and Okay. I'm here now. 1 second. Kuri kuindepi futi? All right. Ukuindepi? Okay, I'm here. Izvi ndikati uri kuindepi? No, it was my joking time, so I'm compromising now. Ah, really? Ndakutocompromise inini. Because yeah, and that's good. So I saw my request out. I was like, I should really quench your thirst. Ah, ndozochigona chirungu chacho. Pakaipa. So I'm here. Watiza kwaiwo. Saka iwo it I means guess kuti you know a huge appetite to talk to me. Eh? wanditiza mina ndikuimbire zvako asi utoenda nokuti chirungu handizochigona hangu apo unganditi zvoni wazocompromise here. Sure guys, I'm compromised. Ika ndingokuimbira uchandifunga iwe neimwe zuva waenda handizvigone zvainondiita mudiwa unondibata nekuseri kweruoko mudiwa. Oh, it really melts my heart. Serious. That song is the best song. It's so rich. The content, I like it. Because I'm a person who is actually serious when it comes to matters of the love. And my lyrics are knocks, they touch. Yeah. They touch me so much. So I can feel like crying in the cheese into one. There's no meaning. I like some other songs. I don't go in the park squad beat snabasa. Honestly, those they're not really inspiring. So that's why I listen to Knox so much because my lyrics are okay and there's so much content and there's so much inspiration. They really say what is exactly happening. Like Skana Noxia because I wanna beg and Anoxia Skana because I wanna beg or buy and all that. But that's how African society is with Munantanga Ari low, also Pesira Ara high. So I think the girls out there should exercise a great deal of patience because it doesn't happen overnight. So that's why I choose not sometimes many artists want a humble background. I wanted the same wife, Wakura, because the first wife they had, Akatiza, because of abject poverty. So it really touches me. And it is a manga life. I need very genuine sometimes. But anokuda for what you are, know who you are. Because what I am today can just vanish anytime. But who I am doesn't really change. What I am can actually change because of economic situation, political situation. But I tell you, who I am, it's not changed. So that's the motivation behind. That's the story behind. Love is beautiful, Shema. Only when you're the right person, I tell you. It is. Yeah. You get it? I understand. Yes, I was listening. Yeah, love is very beautiful. And I want you to pray for me, this one, or someone, on the Noshiwira. Like a genuine person. How do you know what you are doing? Okay, someone who first appreciates you without telling her what you are and what you're doing. Someone who just sees you there and say, okay, fine, you're a good person. I think I should really give myself some time to know you. You're not behind the wheels. How stood not it's not future and all that. Things are really hard out there. And you just need some time to also at the top. Yeah. Zimbabwe. No,
I like to be home, honestly. Home is the best. Yes, home is the best, Shema. I don't want to lie to you. And things out there, of course, there's a good amenities out there, but I tell you, home situation is the best. With all your friends, everybody's in his chifamba, my papers, they don't delay process and all that. Home is the best, but because I want to be home. Yeah, I want to be home. I understand. I want to be home. Do you have some questions? I'm praying for you. You understand, right? I'm praying for you. This one is. Department ndizvikwanisi hanzipe number avanenge vari hati break up. But now anokunyepera 2 minutes. Over. What? Ndati aiwa number uchimbomirei guys, vamirirei. Hanzi, yes, we have questions. Are you okay? Where are you? We love you. Freezer. Guys, when I anti vangu vakutanga aska kana vachitofara kudai vatsvakawo ndikoko. Let's look together. Let's help each other. Imichitarisa neuku ichitarisa neuku. We both look for them. Honestly, Uncle Adbaya, we love you. Unless you heard it. Oh, andazvinzwa tati 2 minutes left. Andazvinzwa, sorry. Andazvinzwa, but anyway. Really bob detail. Vazouya. Now I can sleep peacefully. Vazouya, huh? Kuri kutanzwa uri mujeri guys. Mungabva madaro here. Honestly, you campaign yako je wanzi we love you. Iwe uri kutoona kuti vatete vacho vari kutotsvaga tiri kutsvaga tese kapana operation tsvagini. Sorry. Oh, okay, I understand. Guys, then I want to rest. Now record another clip before ndavata. Nasi ndiri kuboy kana cousin wangu hapo. Bye. Ndakuenda namba mudziwane izvi. Ndatoze ngachirega ake kuuya kuinbox ndatozviwa zviri kuita sei zviri zvanga achitaurira kuti sei achida somuyaye kuinbox achauyi zvake zvakangonaka zvakadii zvasovheka pano. Good night guys, bye bye. Ndakuinda.